ndatofambire wewe. Really? Kuzondoda? Not zvakufunga Mishi is the lecturer wako, not your lover. You should put that in your mind. And usiyane nezvakuita musikana wangu uchimutsoma kumushaisa mufaro uchita se I don't like it. Please. Sisimishi ndogara ndikudze kuti siyana nezvakomana zvimite zvemabhuku tasemona marwadzi waka. Sorry Mishi. Ndinoriponga lecturer achituka makagara. I didn't mean to. I'm sorry, baby. Sorry, come. Sorry, Michelle. It's going to be yours. How much I love you. Promise with the woods. Promise to say, but courageous. I never out. I didn't say to But I'm not gonna give up, I know. It's okay, Michelle. I said I'm sorry. But I'm not gonna give up telling they love He's Richard. going to be yours. He's a man. Of which I want to gaze up before that person. You can say that again. So, don't worry. You'll get him. I'm telling you, trust me, okay? Okay? Good girl. Don't cry. Love Papa. Love you too, sister. Sitala musanyepere munhu kana vati havasikuda munhu amanikidze rudo harimanikidzi. Naiwe. Yo, usikuda mkomona usikumanikidza wakamba kudzondokuda. Akangondiyenda nondidaina ndimude. Usanyeba unomuda. Msuyo wasata unomude. Ovo, andisipenda out newe konongara mbochidano. Andimboteba. Povo, kadzira chete. Ndapedza ndosara nambopfeka bhutsu chete. Watochinja? Uya kuchinja kuenda kupati kwete kuchinja kwekupfeka hembe. Ndidza kuenda nadzo. Ndapfeka. Masarosa. Ndatochena. Kana mchida ndosara. Sorry. Azviuraizvi. Povo, chimutsvaga sangu kuti chikutifuraidizvi. Iyoyi ndo favorite yangu. Ungakona kudzizira. Ndakatengerwa nagogo paChristmas. Bhutsu ke? Bhutsu ndakatengerwa nasekuru wangu usati wa. Hadzisikuita asi bro. Ndo favorite. It's okay. Zvisaukuda kana makeup kana chi. Aiwa, ndiri naturally beautiful. Chisa lipstick. Naturally beautiful. Iwo kunotandira ugoni kufunza. I ask in a good way. Guys, That's a problem. Andeika. Ndinozifunza zvarukuona rentu. Yodzikama isimhosva kuti wasvonobekasa. Ndongezowoni unobvisa kana zvakashata. Kasungayo. Kandichengete nini? Marona unongapfeka mateka akasiyana futi akuona kana dress rakapfeka simukatichimana ndikutarisira hembe dzangu dzounokwana dzinosvika hembe dzako dzinosara usina kupfeka saka popota ndopfekera ukadaro autokanganisa hazvifanodaro chandegezi makutopedza time kwa Maria Gati ndichadzore unayo sikakafa chiniboka kubeka unge kadikidi akwana
Ne dress rangu reChristmas. Ndikachena. Wacheni. Just mana kutoka kwa wacheni. Aiwa, unambondudza kuti ndakachena. Ndakanga musori phone. Ndakachena singaiti. Anochena shamwari yedu. Ndikachena kasistara. Wasikera seka mkoma. Ndikule. Shize. Mwenda wepuka? Ndiripo. Saka tesha kukuja. Saka mani so. Nega. Tini. Anti mwana wasera shwami. Chini. Yitai mwana. Chini ko. Kamato. Chini. Ewa. Hapana ko. Mungo kurumidza kudzoka ndizvo. Ebo. Kwa mugende pinayo. Anje. Gokwe. Weru. Miradi kuvhurire. Kuparira kumurasa. Please. Baza. Let's move. Komanaka. Hey. What do you?
When I'm done to uyasijabulisa wena umama wethu uyasijabulisa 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 4 seasons sekungobisa tabisa chanda hanzi benjayivida tayitela nematuko bandayitira matikwena mabhini mashoko anobona mapanzi hamungayikoko zazokwenderesa bazokushira mawoko zvakundutsa kunge pamukachipota kufamba nemajampa zitakazochikwina kufamba nemajampa zitakazochikwina vasachandwera ozemwe omdala wetu umonetayi omama wetu vasachandwera ozemwe omdala wetu umonetayi omama wetu wena omdala wetu uyasijabulisa wena umama wethu uyasijabulisa wena umdala wethu uyasijabulisa wena umama wethu uyasijabulisa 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 4 seasons yapisa patonasi nekuda kwe creativity do vatora matolasi kugula uone fofo kugula uone netai kugula uone ozemwa kugula uone chatuero varipo pakuti pa entertainment everyday vanouya nenew content varipo pakuti pa entertainment everyday vanouya nenew content vari pakuti pa zvinhu zvinofadza ende havaite zvinhu zvinonyatsa vari pakuti pa zvinhu zvinofadza ende havaite zvinhu zvinonyatsa director peni varipo paposition vakabata kamera vari paposition director varipo paposition shakapano zvinzwire 4 seasons media ndovega iri kupisa ndovega vari kugadzira content iri kutenakidza tungamira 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 mariwe tungamira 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 oishewe mufambeneni tungamira tungamira pandinokwira nekudzika baba we tungamira tungamira oishewe mufambeneni tungamira tungamira variko vakandivhurira ziso tungamira tungamira hapana chinobuda tungamira tungamira aye tungamira tungamira oishewe mufambeneni tungamira tungamira mundiburitsewo mune zvakaipa tungamira tungamira oishewe mufambeneni tungamira tungamira pandinoshanda nevamwewo tungamira tungamira itai ndiwanewo tungamira tungamira aye tungamira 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 aye tungamira tungamira mweya mtende tungamira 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 mwariwe Somebody
Mose. Sumo zangu munga chini Mose. Shirone pate kuti shitkizo. Uoni sabari zaidi. Four seasons, sekungopisa, tapisa chanda. Hanzi dai vida taitida ni matupo wadaitira machikona mabini mashoko. Anobona mafanzi hamuna ikoko. Dozo kundereza bazo kushira mawoko. Chafuduta inge bamuka chipoto. Kufama ni majampa sitaka suchikwina. Kufama ni majampa sitaka suchikwina. Masa chatu wera onze mwa omdala wetu. Oho money time, oh mama wetu. Masa chatu wera onze mwa omdala wetu. Oho money time, oh mama wetu. When omdala wetu. Uyasijabulisa, wena umama wetu. Uyasijabulisa, wena umdala wetu. Uyasijabulisa, wena umama wetu. Uyasijabulisa. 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 Four seasons, sekungopisa, tapisa chanda. Hanzi dai vida taitida ni matupo wadaitira machikona mabini mashoko. Anobona mafanzi hamuna ikoko. Dozo kundereza bazo kushira mawoko. Chafuduta inge bamuka chipoto. Kufama ni majampa sitaka suchikwina. Kufama ni majampa sitaka suchikwina. Masa chatu wera onze mwa omdala wetu. Oho money time, oh mama wetu. Masa chatu wera onze mwa omdala wetu. Oho money time, oh mama wetu. Wena omdala wetu. Uyasijabulisa, wena umama wetu. Uyasijabulisa, wena umdala